tadzira rudo rwangu nakupa siwafuratira zvose ndaita terera ndachema ndasimbedzera waenda waneta asi rudo ndokupa iwe wofuratira Wadi, abo wamone ni mwana zata baba debe na. Ukona chisha mwari. I think dai wanga uri mumwe. Yazvo da kuti munhu mirira because kuti mutanda abvisa stress chama. Ukone wewe, walonyepa ita serious tisina basa. Asi mwana aripo waimuganzira. Skato ukona chika. I think dai zvezvo zvato munhu mirira. Ukona hangu pane problem yako ndeuti augoni kumind your own business. Apa problem yacho ndaiona futi. Ndeuti business yacho hauna futi. Ukone wewe. Zvimba wewe waisiya. Totokuzvimbisa futi. Ende totokuzvimbisa. Ukona chika. I think dai wanga uri mumwe. Wagara na kujeni kwako chikuita. Jobo. Jobo. Shaman. Jobo. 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 Isu. Jamani. Kwakanaka neyo shamwari. Kungosvika uchingoningirina. Uchingonoka udeso pakanaka. Sha unodzachika. Nonipinza busy nemaparents angu. Apo nongozati anovava futi. Sha.